Can I talk to you, sir? How are you? Makadini. How are you? I'm fine, Papa. How are you? I'm fine, sir. Oh, come. Come. Pray against suicide. Namatirai mweya kuzuraya. Okay? Yes. Pray against that. Yes, Papa. There is a time when you feel like, if I had a way Pane nguva dzamunonzwa kuti dai ndandine nzira of just leaving this world kungobva pano panyika and be free from all this, ndizvisunungure kubva kune zvose izvi, I would choose that route. ndaisarudza nzira iyoyo. But then when you look at what you have around you, your children, Asi mukatarisa zvamuinazvo you look at your wife, you say, I would rather stay. motarisa mudzimai wenyu moti zviri nani ndigare. But Asi problems are too much. matambudziko akawandisa. Too much to a point where even if I say pray for yourselves right now, you don't know what to say, you people. Akawandisa kusvika pakuti ndikati zvinamatire hamutomboziva kuti motangira papo. Your list is endless. That's true, Papa. You don't know even where to start from now. Nemutoro dodo hamutomboziva kuti motangira papo. But you learn a lesson today Muchadzidza chidzidzo nhasi. that if you stay in the presence of God, Kuti ukagara muuvepo hwaMwari, the presence of God will change the situation. uvepo hwaMwari hunoshandura dambudziko. I'm going to pray for you, Ndichakunamatirai. talk to God about you, Kutaura naMwari and pamusoro God will penyu. talk about you. Mwari otaura pamusoro And then penyu. I will tell you what God is saying about your Ndokuudzai life. kuti Mwari vari kuti kudii pamusoro And then penyu. we'll just relax in the presence of God and see what God is going to do now. Mungogadzikana henyu muvepo hwaMwari muone kuti Because uvepo hwaMwari uchadii. your coming here is not a mistake. Kuuya kwako pano haisi mhosvo. And your problem knows that you are here today. Dambudziko rako rinoziva kuti uri And your problem knows that it is over today. Dambudziko rako rinoziva kuti zvapera iko zvino. I know you will be celebrating today. You are sad, but you will be celebrating. Muchipembera. Ah. Your major request to God, Chikumbiro chenyu chikuru kuna Mwari. and many people have that problem here: Vanhu vazhinji vane dambudziko iroro pano. debt cancellation. Kanzurirwa chikwereti. You have got two major people in your life that are giving you problems because of Nevanhu debt. vaviri vari kukupai dambudziko nenyaya yechikwereti. That's true, Papa. Okay. And you are wondering, how am I going to service this debt? Uri kuzvibvunza kuti ndichabhadhara sei kuchikwereti ichi. God is saying, Mwari vari kuti you will not do it by your own strength. hamuchaita nesimba renyu mega. The Lord himself, Mwari pachezvake. the reason why I called you out is because whilst I was ministering, Chikonzero ndakushedzai ndechekuti there was an angel of light pane mutumwa wechaedza that I saw walking towards you, wandaona achifamba akakunanga and he took some papers from you, ndokubva atora mamapepa kubva and he kwamuri was walking away, ndokubva atanga kufamba and achienda I read the paper. ndokubva ndaverenga pepa This is how I know this is something to do with debt. ndo maziviro andazoita kuti inhau And the Lord said to me, talk to him about what you have seen. Mwari ndokuti kwandiri taura naye nezvawaona. It means I'm going to intervene, Zvinoreva kuti ndichapindira and I'm going to take this case from him, ndichatora makai and I'm going to handle this case myself. ini ndichaigadzirisa ndiri. So tell him Saka muudze to stop worrying. kuti arege kuramba It's not about his death. haisi nhau It's about the hand of the Lord coming to assist you now. So don't think of dying. Saka usafunge nhau yekufa. Don't. Kwete. This your wife loves you so much. Dzimai wako uyu anokuda chose. Very sorry I didn't ask. Neuromba ndakubvunza. Is she your wife? Mudzimai wenye. That's my wife, Papa. Okay. Yeah, you have to ask every time. Unofanira kubvunza nguva dzose.
You are asking God for a baby girl. Mukumbira Mwari mwanasikana. Huh? Yes, Papa. Okay. Because there are two miscellaneous boys. Nekuti pane vakomana vaviri vane misarinya. That's on the school there. True, Papa. Okay. I see two boys in the house, Kuna vakomana vaviri mumba. and I see two other boys coming from outside getting into the house. Kuna vamwe vakomana vaviri vachibva kunze vachipinda mumba. Huh? That's true, Papa. Huh. Yes, that's true. Okay. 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 Because there is a woman Nekuti pane mudzimai that I see standing here shorter than here. wandiri kuona akamira apa mupfupi kudarika ava. Huh? That's true, Papa. And this woman got pregnant like twice. Mudzimai uyu akata pamuviri kaviri. Yes, that's true, Papa. And I see two boys. Uri kuona vakomana vaviri. Yes, Papa. And she was taken away, removed from here. Ndokubva abviswa pakati apo. Yes, There Papa. was a disappointment. Pane kugumbutswa kwakaitwa. And then I see this one coming, Yes, that's true, Papa. Uri kuona uyu achizouya. and two sons. Kuti vakomana vaviri zvakare. That's why I'm seeing two sons Yes, Papa. That's true, Papa. in the house, and two sons walking from outside getting into the house. Yes, that's true, Papa. Okay. So, is this your first marriage? Ndowana nenyaya yekutanga here. No, Papa. Okay. There was another one before. Yes, Papa. That's true. Okay. Did you have any children from there? Yes, Papa. Okay. How many children? There's two boys and a girl. Two boys. Okay. And then with this one, she's also believing God for a girl now. Yes, that's true, Papa. She's praying that God give me a girl, give me a girl, give me a girl, give me a girl. That's true, Papa. Okay, I'm going to pray for her. Because Nekuti I'm seeing a girl uri kuona mwanasikana sitting at the dressing table. akagara padressing table. Okay. But this is how I know God is going to do it for you. Ndomazivira andinoita kuti Mwari uchakuitirai. She's sitting there playing, but there are cartons and cartons of perfumes. Akagara apa achitamba asi pane mabhokisi namabhokisi emaperfume. And she's saying, I'm here to help Mama. Yes, I used to sell perfumes. You used to sell perfumes? Yes, Papa. Okay. Which means you will be selling it again. And because I'm seeing this little girl coming. Zoreva kuti muchatengesa zvakare nekuti ndiri kuona mwanasikana uyu. Say, Sharpness, my father. you are a risk taker. There is nothing that you haven't tried. Hakuna chamusina kuedza. And yet everything that you tried failed. Zvese zvamakaedza zvakakundikana. That's true, Papa. That's very true, You Papa. want to build a house now, but you can't. Yes, that's true, Papa. Huh? Very true, Papa. Huh? Very true, Papa. Now, if that is your problem, you want to build and you can't. Kana riro dambudziko rako uchada kuvaka. As I release this man, Tekedzera murume. as God Mwari brings his potential out, paanenge aku your potential is coming out at the same time. uri zvinenge zvichikudawo. Come and stand here. Uyai mumire apa. I'm saying you risked everything. This other evening, Pane humwe usiku you are leaning against the wall, makazembera kumadziro sitting on your ebaba. bed, Makagara pamubhedha. and your wife is sitting over there. Is it like a stool or something like that? Mai wenyu akagara apa panenge pachituru. And you are saying, Muri kuti this is the only thing that we have. ndo chete chatiinacho ichi. Let's sell the car Ngatitengesei motokari that we have yatiinayo. and use the money to do something. Tishandise mari tiite chimwe chinhu. And then you That's true, say, Papa.
So who is going to buy this car because it has got some problems? ndopamabvunza kuti saka anoitenga ndiani kana kuti tine matambudziko. Huh? That's true, Papa. That's very true, Papa. Mazda MPV or something. His sharpness, our Father, as sharp as always. Because now as I'm talking to you, I can't see the car anymore. Iko zvinoshara nemi handisi kuona motokari. Which means you got a buyer. Zvoreva kuti yakatotengwa. What car was it? Mazda MPV, Papa. And when you got the money, Pamakawana mari. there was a wind that came Pane mhepo yakauya. and carried the money away. Ndobva yatakura mari ikaenda nayo. Now you're back to square one. Madzokera pekutanga. You know what I'm calling square one? Muziva ndiri kuti square one. I'm seeing you wearing dark glasses and it's like you're playing with lightning. Lightning. Makapfeka magirazi matema muchange semutamba nemheni. Yes, I do welding, Papa. You do what? Welding. You do what? Welding, Papa. You do what? Welding. You do what? Welding, Papa. People of God, we have a prophet for a father. But under normal circumstances, Zvinhu zvakaisa zvakagadzikana. don't cry, don't cry. Musacheme henyu Do you wear glasses munopfeka magirazi here? under normal Zvinhu circumstances? zvese zvakagadzikana. I don't wear glasses. I'm seeing him with very dark glasses and he's playing with lightning. Uri kumuona I'm akapfeka seeing lightning from his hands. matema achitamba nemheni. And God is saying to me, ask him. Mwari vari kuti kwandiri mubvunze. So I'm going to pray for you. Ndichakunamatirai. I pray that as your door opens, Ndonamata kuti mukova several other doors here are going to open. This is a prophecy now. Listen to me. chiprofita ichinditeerera. Everyone who came here today, Auya wese nhasi. you are carrying something back home. Uri kudzokera uine chimwe chinhu kumba. This I know what I'm saying. Izvi ndinoziva zvandiri I'm kutaura. saying every person Ndiri kuti munhu wese who is here today, ari pano muzuva ranhasi you will have something uchava nechimwe chinhu handed over to you by God today. uchapiwa namwari muzuva ranhasi. Are you the biggest brother in your family? Ndimi mukomana mukuru here mumhuri yekwenyu. Yeah. Okay, come. All right. So, your attack, Hondo yenyu how the devil attacked wakaipa kuti akakurwisai sei, your marriage akarwisa wanano yenyu sei, is the same way that he attacked your father. ndo marwisiro mamwe chete akaita baba Thank venyu. you, Papa. Now, what you know, you people, you are looking for somebody in your family Munotsvaka mumwe munhu mumhuri yekwenyu. because you know yourself to be the biggest brother. That's what you know. Munoziva muri imi Yes, mukoma Papa. mukuru. Okay. But your father has got another son Asi baba venyu vane mumwe mwanakomana apart from you kunze kwenyu, Tell me, Papa. who is bigger than you. mukuru kwamuri. I don't know, Papa. Tell me, Papa. Mm. Mm. Where is your mother? Mai venyu aripi? She's here in Avondale. Avondale. Yes. Do you have her number? Ne namba dzavo here? Yeah. Yes, tinadzo, but phone hatina, tasiya kumba yakadzima nena moto. Okay. If there is somebody at home Kana pane ari kumba that can switch it on, ngaibatidze, get your mother's number, tora namba dzamai venyu, call her. vafonera. Even from here, you can borrow somebody's phone. Nange kubva pano munogona kukwereta nhare imwe munhu. You ask your mother Mobvunza mai venyu about a secret. nechakavanzika. It's a secret until now. Ndichakavanzika kusvika pari zvino. So you call her. Saka munovaridzira nhare. You ask her, we are hearing here from the prophet. Wavabvunza kuti tiri kunzwa kubva pano nemuprofita. He's saying our father had another son. Vari kuti baba vedu anga vaine mumwe mwanakomana. Not with you. Kwete nemi. And
if she asks you, Akubvunzai, who is this prophet? muprofita uyu ndiani? You know who he is, right? Unoziva kuti ndiani handiti? That's true, Papa. Right. And if she's not sure, Kana asina chokwadi, you say this to her, chavaudza chinhu ichi. who is talk more. Kuti ndiani anonzi Thank you, Tokumo. Papa. Okay? Thank you, Papa. So if you can call her now, if you know her number, Kana muchiziva you namba can dzavo, borrow somebody's phone here, call your mother kuita now, nhare, mofonera ask mai her, venyu, this is what the prophet is saying, is it maudza true? kuti ndozvitaurwa nemuprofita And ichokwadi you here. ask your mother, do we know each other? Have we Wow. ever talked? Mavabvunza kuti munoziyana here nemuprofita And there's a uyu, reason why I'm hamuna talking about this child. chikonzero ndikutaura pamusoro pemwana uyu. Because at some point, you people, you will meet Nokuti pane chimwe chinhano imi vanhu muchasangana and you will do something together. moita chimwe chinhu pamwe chete. Thank you, Papa. Thank you, Papa. So, unfortunately, is your father alive? Baba He's venyu dead, vachiri Papa. vapenyu? Sorry? He's dead. Unfortunately. Okay. So you can call your mother if you want to confirm now, whether on camera. I don't hesitate. You can call her, confirm. She will tell you she received a secret from the husband before he died. And he explained everything to her. But it wasn't officially handed over to you guys so that you get to know each other. But ask him, mind you say, this is what prophet is saying. Is it true? Bvunzai mama, mokuti ndozvataurwa She's going to nemuprofita be izvi. shocked. Vachavhunduka. Okay, Papa. She will be shocked. Vachavhunduka. And then eventually you people, you'll meet Pakupedzisira imi vanhu and you muchazosangana. do something together. Muchaita chinhu chikuru. Remember the name that I gave you? I said, Rangarai talk, zita raMwari. talk more. Tichangobva kufonera mai vavo tiri pakamera tiri paspeakerphone. Mai iko zvinoizva kuti handiko kumba ndiri kuruwa. Ndobva wabvunzwa kunzi naye mai baba vakataura here pamusoro pemwana anonzi Tokumo. Mai vakati ndiri kuyeuka baba vako vachitaura pamusoro pemwana. Zita ndorandirenge ndati kanganwe zvangu, asi vaitaura kuti vane mumwe mwana mukuru kwamuri. Vataura takateera munhu waMwari. Tanga tangovaudza kuti tinogona kufona zvakare kana vachida kuti tichida kuti tinyatsonzwisisa, but ndo matauriro avaita munhu waMwari, muri muprofita. Kunhonga here zvakaitika makore akare kare.